TV. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe. Another day, another month, another ndauya panapa tingoonesa nyaya iri panapa. Prophet wauta Magaya vasungwa. This is the current situation. Munoziva kuti inini handitaure nyaya dzekuzoudzwa, nyaya dzekunzi hanzi because panapa ndo pega pamunotanga kuona nyaya update. Saka inini ndatanga ndazvinzwa mumasources isati yanyorwa. Ndikati ko kana zvakadaro zvinobuda sei. Now it's now on the public domain, so ndandakamirira kuti zvikapinda pa public domain ndozoya ndotaura, because normally kune vanhu vana vemapapa vanoenda kumachechi kwacho ikoko. The next thing vakanzwa kuti ndikutaura kuti ningabatwa, ningasungwa, Magaya asungwa, vatanga kuti touch not the anointed one. Siyanai nevanhu vaMwari, musazodaro vanhu vaMwari. But panapa regedza tingotaura nyaya sezvatinongoita pamunhu wese. I'm sorry for you kana uri munhu anoenda kuchechi kwa Prophet wauta Magaya, because most of the times isusu tikataura nyaya panapa handiti munenge muchifara tichitaura vamwe vanhu kuti ningazodai. Saka nhasi dzikamai zvenyu farirai futi tichitaura nyaya iri kubuda panapa. The Zimbabwe Republic Police confirms the arrest of Prophetic Healing and Deliverance PhD church leader Wauta Magaya in connection with several reports of rape and fraud. The suspect was arrested early today by police crack team. More details will be released in due course. Apedza zvake ponyati atonyora statement achizivisa mhuri yese yeZimbabwe. Sekutaura kwandinozviita kuti patinotaura nyaya idzi vamwe vanodzitora nemoyo votanga kuti touch not my anointed one. But kana nyaya yacho ine chekuita nerepi, imimi munofanira kuziva chinhu ichi nhasi wherever you are guys, kuti nyaya kana yachinge yakutaurwa ine something or anything to do with the rape, you have to know kuti imimi nyaya idzi zikutaurwa idzi vane mukadzi one prophet mukadzi wavo haanawo here chizvo nevamwe vakadzi. It's very important. Hatichadi vanhu kuti mukatiudzwa nyaya motanga kumhanya kuti vari kumataka, vari kumuita sei. No. Panenge pane mafacts vakamirira kuti vanosangana mukoti. You get the point? Now, here's the thing, here's the issue, and this is what you have to know about it. Zvekutaurwa nemaZimbabweans, because maZimbabweans vagara vari vanhu vekuti vane pfungwa dziri 5 years ahead, 10 years ahead. Zvemachechi hazvo zvakapera mulockdown ndo pakatanga kuonekwa kuti machechi haana simba because vakatadza kupedza COVID-19. Ndo pakatanga even kungwara, vanhu vakatanga kungwara vataura kuti mari hatichabvise chegumi. Because kune vamwe maleaders acho, matraditional leaders nema-religious leaders vaifa nechirwere ichocho. Now there is this muzimba ari kubuda panapa ari kutaura on the same issue, ari kuti I will place a bet on this one. Haana mhosva. Bail immediately, charges to be dropped, some witnesses may disappear, and through appeals there is guaranteed acquittal. Kodai waoka mota na say it's like you right angasata enjoy mota, but I don't know, this guy is not from Zimbabwe, that's why shona yake isiri kunyatsonzwisisika. But to be very ari kutaura kuzvoni this guy ari kunza nyaya yake haina mhosva, kungomutorowo zvavo but hapana anything chechitika. It's like it's something chekuti chiri predictable. They know already kuti aiwa atorwa asungwa, but achaitika sei, achaitwei, hapana zvaachaenda kunoitwa ikokoko. Now were the several rape reports made on the same day? Did we have to wait until there were several? Who was protecting him all along? Nai nigiriki ndo mubvunzo uri kutaurwa kuti kana pari kunzi several nigiriki, because nyaya dzakabuda kudhara. I think is apatone makore honestly pachitaurwa nyaya idzodzidzi pachinzi aiwa man uyu munhu waibvira kudhara achinetsa uyu mukuzvona. And iko zvinezvi to be very honest, and the funny thing chandiri kuona chiri kuitika pane nyaya yacho iyoyo ndechekuti after zvese zvaitika izvi pazvinhu izvozvizvi anga ari pamutsanyo achinamata, pamwe anga atooneswa pamwe because is not like mamwe maprofets akakuti anozoti izvi Mwari vanga vasina kundiudza. I think angaoneswa because it's Prophetic Healing and Deliverance Ministries, so I'm sure pamwe zvanga zvasvika neikoko. But it's sad news kune munhu anenge achienda ikoko, because unongotarisa kuti ndo baba vachaita kutungamira kuti upinde denga. Zvakawanda zvinotaurwa unza yewa ndo vachazoningirikina maprofita vanorwiswa, marangarira nyaya dzana Johani Mubhabhatidzi zvinozodai a lot man, a lot.
right? He must have done something that made ZANU-PF unhappy. This man, he has other rape, fraud and murder cases and nothing has been done before. Why now? The thing about politics now is funny. Politics unongwerekana pakutopinzwa chese chiri kuitika muZimbabwe is politics. Chese chiri kuitika muZimbabwe unongwerekana pakutopinzwa ZANU-PF yakuti ZANU-PF is not happy. What is ZANU-PF? Who are ZANU-PF people? I don't even know them. Kana mchiwaziva mundudzo, I don't know them. Vanoita nezvei vanhu ivavo? I don't know them, honestly. Vanoita nezvei? Inoitwa ichechi here inonzi ZANU-PF inenge ichitaurwa nevanhu, because we don't know them kuti vanoita nezvei. It's just an ordinary party, even though vamwe vachiti it's ruling party handinyatsoiziva. He must have done something wrong ndozvikutaurwa nevanhu, right? What happened law is he is not part of ZANU-PF untouchable cabal. Is he in wrong basket now? I'm not saying he's innocent. All I'm saying, what took long when allegations were laid long time ago, hopefully the evidence is still there. Because but there's one thing I think is ndofana kutaura kuti kuti mangwana vanhu muzoziva. Kana watoda kuzvipira kuti uri kuda kutoita zvinhu zvako uchisapota neZANU-PF, firako. Vanhu utongokukangana utogara vatoziva kuti hawa wakadhakwa, you're not part of us. Kwadazoita mistake yekutena kuti now I'm turning on a new leaf, ndakuda kuchinja zvandaitomboita, saka ndombotanga ndoita mutsanyo ndozodzoka ndomira nevanhu. muZimbabwe unenge uchitonyeba. Vakatombokusiya uchitai waita. The bad thing about ZANU-PF is this: vanogona kukusiya wapinda mupolitical party yavo wopara mhosva. Vamwe vacho vanotokupinza mumhosva dzacho. Kune dhiri rakadai rikutoitisa mari, zvotoita yotova a life changing opportunity for you. Your life changing opportunity for you ndo inondobva yaiswa paside. But I'm not saying kuti rape charges ndo yanga iri life changing opportunity for Prophet. Because come on, like unonzi wabata rape inoita life changing, baby. Zvekubata rape life changing is life yako inochinjwa nekurepa. It's not like that. Is wrong. That's not what I'm saying. But they have to investigate his wife as well. Anyway, ko naye mai venyika amunawo here chizvimwe zvinhu zvinovakadzi, chimwe chinovakadzi ichocho chikutoti angazonzi aenda mukadzi wake akanaka, nice lady, you know. My water Magaya, wherever you are, shout out to you. Vanaka, honestly. What's wrong? Marume, men will always be men. Akuda munhu anonzi ndiwe mweya, uyu anonzwa baba zvakanyanya kudarika vamwe baba. Andichazive kuti pamwe ndoziva zvokuti ndinokudhanda nemweya mutsvene, ndinokudhanda nemweya mutsvene. Satani anona mumoto. Maprofesa acho pamwe vataone Holy Spirit mburugwa. Is that so? So anyway, I'm joking. But the issue now is what's a correct team? You make it sound like some complicated mission and anga ari kugomo, praying and fasting. Okay, so some spiritual correct team. Shut up. You're busy making these men popular by these useless arrests. You walk free like before. You all can't prove shit beyond reasonable doubt, and instead galvanize his best silly. Anzayo mutomita popular mahara. In fact, church kuchatozara food. Ayo umwe munhu achiti ndakayambutswa nababa. You know, ini ndakazviona kuti this man anogona ngakazvisenza. Akafila mawana yakata. Thank you Weekly Uchivayo for this gift of cars wandipa, because akatoti the good thing to do right now, or the right thing to do now, is to go and collect Weekly Uchivayo's cars. He did exactly that. And akanotora zveshuwa. Asati atombodzicelebrate, asati atomboenjoya kana akatozidriver, pamwe akatodriver achitobva pakunoitora nekuzongoendawo kana kumashops 1 or 2 days. The next thing vati ndakuenda kugoma. Pakaipa reports say dude he has registered for his O level and was starting exams next week. This is a well calculated arrest. Pane asiri kuda kuti mfesi uyu anyore mazama ake. It's funny now. It's now funny. You know the funny thing, ndakanzwa kuti hanzi haana 5 O levels, right? So zvaasina 5 O levels inyaya yekuti muchiri remember nyaya yekuzifa, because he was the preferred candidate. Ndiye aitodiwa nevanhu kuti apinde because of something, because of his charity works zvaanga ari kuita. Andi muri kuunderstand zvinhu zvaanga ari kuita. It's good thing. Kukuvaka maground ebhora hazvina kana Prophet akambozviita kuZimbabwe. It's something good.
honestly. But pari kunzi iye kada kuzotaimira hanzi akaregister kuti aenda unonyora ma-O levels mamaniki nake next week, saka hanzi pane munhu ari kuda kuti mukomana asati onyore akutongo ndotonzi vanondikandira matombo munzira akwanaka wakuti unogarira sikora uchishungurudzira unyora zvana geography izvozvizvi. I think Magaya is 10 times bigger than 5 O levels. In fact, 1,000 or a million times bigger than 5 O levels. 5 O levels is nothing. You get a silly job in Zimbabwe. Once you get that 5 O levels, once you are general worker and don't clean my toilets, kana kuti unongoshanda mushopu chirongedza zvinhu, nothing. Kana usinosvika university, we don't expect anything, honestly. Hapana, dzingoro nyaya yamadrama, mashura, mashiripiti, manigirigina akaboiliswa chaiyo. Right, but ndikuona mumwe ari kutaura panapa kuti fraud. Yes, this guy anofanira ari guilty. Rape inotinetsei kubhilivha nekuti imwe gender yedu iyi kumunhu ari powerful saMagaya, vanhu vacho vanowanzoti usandipa mari yakati. Ukasandipa mari yakati, okay, ndokuripota ndichiri wandibata chibharo, asi dzimwe nguva vanenge vanakirana zvavo mubvumirano. Ameno ipapo it's like I don't know. Nangu andikwanise kuuya nchita against munhu aripota. Ndozoda kana nyaya dzekuti dzemunhu anenge aripota tozodzitaura. I will comment on that one, on that issue kana achinge apedza kutongwa. I think zvinokwanisa kuva fair because munhu anenge ari traumatized, I can't say anything about that. Ndinguti munhu wese ngawane mukana wake. At the same time futi munongotika munhu pamwe zvakatoitika kwaari motanga kuti vakadzi ndo zvavari, iwo pamwe ndo zvakaitwa. People are different. Vanhu vanotobatwa zveshuwa. Muchitotanga kuti motanga kuti hayi vakadzi vanonyeba vandotanga kuti vandibata ningirikini. Ime dzimwe dzacho ndidzo, zvimwe zvacho ndizvo. But yeah, we have this issue, right, hanzi ayo imbavha bata iyo vari kutiza vachitsanya kuningirira mhosva. Okay, maZimbabweans mutaura zvinhu zvakawanda. Ndatisayambo era maplatforms ese ndichiona macomments amamuchisa about Prophet Walter Magaya. Mune zvivindi, mune ushingi wakagochwa. Uchiuya mucomment section mangu muchindiudzawo zvamuri kufunga, ndozoona kuti ndichakomenda kuti chiwo ipapa. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichadzika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapa nachichazosha. Everybody say Kulian, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say